Panguva ino pari kuonekwa kunzi nauyeko option yakuda kwacha Tagwirei into the central committee. Panguva ino it was blocked naVP Constantino Chiwenga. Kunoonekwa kunzi kuda kwacha Tagwirei aiwa ari kuzama nepaanogona napo kuti akwanise kubaya the support kuti akwanise kupinda the most powerful decision making board in the ruling party ZANU-PF. Sanapena mashoko ari kuda panguva ino achionekwa kunzi vakomana maHarare provincial chairperson Masimirembwa voya panguva inoi vachiaccepta kuda kwacha Tagwirei. Lodi wa subscribe wa like on the bell icon tipita pa mafans of kuda kwacha Tagwirei hendo panapa vanobuda nyora vachiti the ZANU-PF Harare province chairman Comrade Godwills Masimirembwa has announced that the provincial leadership has welcomed prominent businessmen including Dr. Elder Tagwirei, Dr. P. Tungwarara, and Comrade Blessed Charakupa JB, among others, to support efforts aimed at empowering the people of Harare. Mashoko ari kubuda panguva ine kuri kuonekwa kunzi aiwa vari kusvedeza these guys vari kulebhliwa aiwa especially naVP Constantino Chiwenga kunzi zvigananda vari kuonekwa kunzi they are supplying and supporting the ruling party ZANU-PF in whatsoever zvanenge da kuita zvafanana right now as they are speaking in the city of Harare. They are including them in making my developments anoonekwa kunzi anenge achibenefita pamwe chete nekupa support with the ruling party ZANU-PF. As a way iri kuonekwa kunzi it will lead to the subsequent co-option kana appointment yakuda kwacha Tagwirei and his team into the central committee. Mashoko ari kubuda panguva ino anoonekwa kunzi according to people and social media, people they are viewing this idea vachiona kuti kuda kwacha Tagwirei is just aiming to presidents kunyange zvake ari kudinaya ma-allegations. Imwe muchimbotudze mafunguro enyu muri kudi pamusoro pechitiko ichi. Nakomese kuchemeno chidze mafunguro enyu. So subscribe or like, chit on the bell icon.